Tinorarama muenvironment yakaita sei. Tikatema tema miti ndinoziva kuti munoda kurima. Environment yedu inofanira kuchengetedzwa namai nababa. Tinoziva kuti vanhu munorima fodya asi haikunai kutema miti pese pese. Mukatema miti, one miti ndo inotipa kuti tikwanise kufema mweya wakanaka. Tinoda huni hongu asi zviri kunzi izvo kana ukatema muti one dyara ten. Muri kuzviita here izvozvo? Tsvagai kana miti yekuti mudyare nokuti tiri kuzvisikira ngozi moto pamberi tikaramba tichitema tema nokuti vanhu miti yapera kutemwa patatiri mudenga tachitotaura nevamwe madzimai ekuti miti yapera vanhu vari kutema miti veduwe muzive kuti miti tinoida kwanika kusina miti munongoziva here role unopleiwa nemiti pasina zvekuti mweya yakanaka miti iyi ndo inoita futi kuti mvura inai munoziva zvinoita mvura a process yekuti mvura inai pane inonzi pachirungu transpiration kana kukapisa saizvozvi miti iyi inobuditsa dikita zvatinoita vanhu dikita iri rinobva raenda kudenga uku zvese nemadhems kana kukapisa ningi kunobuda like mhute ichienda mudenga ndoyo unogadzira makore saka miti ine basa rakakosha nezvimwe zvakakosha zvainoita saka ngatiregei kutema tema miti veduwe vari kurima fodya musateme miti nokuti mukakonzera kuti nyika yedu ive desert mvura izonai zvachose nokuti mvura ndoyo inokoka imwe kuti inaye saka hatiregei kushamisika nezvidiki izvozvo zviri simbu ndiri kukudzidzisai kuti kuchengetedza environment yamugere zvinorevei tiri paipapo hatirege kurasarasa marasara pese pese zvanyanya iye zvino tiri kukumbira kuti dai kwatoiswa mutemo wekuti munhu anoonekwa achirasa marara pese pese asunge abhadhariswe mari tanga tichizozvitaura naminista muchimuri vewota vari pano kuti vanhu vari kuita vandeve environment kane mvura nezvimwe kuti vanhu vari kudaro taakuda kuti paiswe mutemo kuti nyika yedu igare yakachena tapindwa nei mazimbabwens tiri vanhu veutsanana ko izvi zvabva kupi nokuti zvinoitika mvura iyi yatiri kumwa iyi patinorasa marara aya mvura painonaya inodzika pasika mvura iyo inenge ichidzika neutachiwana mainfections mumvura anenge achiwanda saka tizoona zvezve kana mvura yakuna korera yakudingindira nokuti tiri kusvibisa nyika yedu saka please tarisai kuti kana maudzwa kuti ngatirasirei marara pakakodzera kurasira marara torasira ipapo nokuti zvichatinetsa mangwana saka tanzwisisana here panyaya iyoyo yekuti tichengetedze environment under food security ne nutrition cluster kune cluster yechipiri inonzi ye social services ne poverty eradication ma social services ana mai nana baba ma social services ndo ekuti iwo like zvikoro kuti ikoko ndo kunonoitwa inonzi izvo human capital development ikoko vashandi ndoko vanogadzirwa kwavanobikwa muzvikoro saka tichimiramira kuti vana vedu vaende kuzvikoro nokuti tinoda kuti tive nevana vane ruzivo vakadzidza kudzidziswa kupiwa empowerment kuitwa empower kana wadzidziswa uchange uchizorangarira kuti muti uya wakanzi namai mugabe ndo basa raunoita unenge wanyatsozvinzwisisa nokuti unenge wari wadzidza saka hurumende kubva 1980 vakaisa masocial services iwaya in place kwakamusina zvikoro kwakaiswa zvikoro zvimwe zvichiri kuiswa zvekare nezvimwe zvetraining dzekuti manje tichive nemaskills ekuti tizive kuti zvii zvinoitika ipapo pavandiko iroro resocial services ndo pane nyaya yeindigenization yaimbotungamirwa navamushowe iye zvino yakutungamirwa navapatikizhwa kuminista vanyuwani vari kupiwa patikizhwawo munovaziva here minista vanyuwana ehe kuti muvaone pamwe
ndomunisa pakati zvuwawa vanomani veindigenization. Saka veindigenization mofamba nevanhu muchishanda nevanhu muchiwaudza kuti chii chiri kuitika nekuti ndimi muchasangana nemayuth kuno kune madzimai nevanhu vese muchivarairidza and moshanda takakupai makapiwa basa inini makapiwa basa iri vazviwawo kuti mushande muchishanda nevanhu ndinotenda darai pasi mavaona. Saka zvine zvakarongeka hazvina kungomuka zvichiitwa zvisingazikani kuti chiri kuitwa. Minister wega ane chaanoita under the Zim Asset Program. Vakasikuere neministry yavo ndo local government masocial amenities atiri kutaura. Vakasikuere munovadziva ndotombowasumudza futi. Vakasikuere nava ndo vanoona nezvelocal government kuona kuti zvinhu mumatowns kwose zviri kufamba sei. Iva vaministi akasikuere vane zvekuita zvihombe zvakanyanyisa zvavo zvakatonyanya. Garai zvenyu pasi. Saka vari kutishandira kuti tikwanise kuti zviri muZim Asset zviitwe implement maminista iwayaya zvinotaura zvese nezveemployment creation kuvanika navadzidzika vanoda mabasa zvese nezveinformation information technology. I think zvinouya kwavamushowo wekuti ikoko vamushowo munovaziva vanangosumuke zvavo zvese zviripo izvozvo kuti nhasi tanga tichizotaurirana zvakanyanya but anda iyoyo yeinformation masocial services. Saka ndasumudza vamushowo kune vari kuita program iri kuitwa navana Charamba. I hope I'm going to put it right. Pane program inonzi digitalization uri kuitwa neministry yavamushowe asi vari secretary ikoko ndivacharamba. Saka ministry iyi vari kuti masaisai ekuti tinoona tv tinonzwa maredio anga asina kunyatsoita zvakanaka ndizvozvo vacharamba. Saka vari kuti zvanga zvichiitwa manuali iye zvino zvakuitwa automatic handiti ndizvozvo. Saka iye zvino musashamisike ndokunga muri kutoudzwa kuti zvimwe zvezvinhu zviri kuuya under Zim Asset. Ndiri kukuraidzirai zviri kutoitwa under Zim Asset kuti izvoti vanhu muone tv yenyu yemuZimbabwe munzwe maredio enyu emuZimbabwe. Nokuti iye zvino chezvakanakira ndezvekuti kune maprogiramu ekuti kana magara manheru zviya mabva kumunda kana mabva kumabasa mogara muchiona maprograms mamwe ekudzidza kurima ekudzidza kugara zvakanaka nei ndo zvimwe zvezviri kuitika zviripo. I think programu iyoyo iri kutokosta 120 million American dollars. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitwa paZim Asset. Ndichazodzoka zvangu kunutrition ndichadzoka ndokuraidzirai. Saka iyi nyaya iyi iyakabatana nekuti tive nekugara kwakanaka semhuri yeZimbabwe. Nzara tituke kuti nzara haibva pana ichada kuzwa nezvako. Kune bandiko rimwe rechitatu rinotaura nezve infrastructure kuvakwa kwezvinhu. Infrastructure zvinoreva even madhamu chaiwe infrastructure zvinoreva even maschools andambotaura mahospitals infrastructure zvakawanda road chaiyo infrastructure reva iyi yatino inotakuriswa zvinhu zvinorema infrastructure nekutakura futi vanhu infrastructure maair services infrastructure zvese izvozvo zvaka newota yandambotaura yani sanitation iyi zviri kwana mai Muchinguri. Saka zviri kuitwa iye zvino izvi ndiri kuzviziva kuti vanhu vari kutema-tema nenyaya yemautilities because zviri under infrastructure neutilities vanhu vari kuchema nenyaya yemagetsi. Mvura yekukariba dam kune inonzi hydroelectric power station iri kukariba mvura yakadzika. Saka magetsi kuti agaiwe anokwana zvaakunetsa nokuti vamwe vanga vabuda kuti amhosva ndeyavaunenge aundenge havati takarara woti nemukadzi wavo ande tinogaya-gaya magetsi havada nokuti vanhu vanga vava kuti aundenge kwete kunotori nemaproblems anga agara aripo
ari kutotariswa nehurumende kuti vaone magetsi akakwana toita sei. Saka zvese izvo zviri kutariswa, asi Kariba haisiyo chete source yeenergy. Tine isu uko mathermal power stations kwakaita sekuhwange inogadzirwa ichibudikidza necoal. Ikovozo majenereta edu anenge angatisakarei, saka ari kugadziriswa kuti tiwane magetsi. Asi chinhu chandinoda kukumbira minista Undenge nemamwe maministers kana maenda kukabineti, ndiri kukumbira kuti please ii kune dzimwe nyika, because ndee ndida kuverenga ndichiona kuti dzimwe nyika dzinoita sei kumafamasi. Takapiwa minda kuti tirimire nyika tidye tichiguta, asi musatidzimirawo magetsi sevarimi. Mukatidzimira magetsi sevarimi, and also tiri kuti hamungaisiri murimi a prepaid meter. Handifu kuti zvinoshanda. Mukaona munhu vaundenge ari kuuya kwamuri achiti isai prepaid meter, anoda kupunzira economy pasi. Ikonomi yedu ino yezimbabwe, ikonomi inoyi yakabatwa neagriculture, hatidi kunyepera. Zvatauya kuno kudai kunoku ndichazonge ndakukupai nyaya yeprogramu yekurima. Tauya kuno because tinoda kuti vanhu vagare muno muchimanimani, vachirima muno muchimanimani, vachiwana zvekubatsira mhuri muno muchimanimani. Asi vanhu vari muno muchimanimani vanodawo magetsi ekuti vadiridzire minda yavo. Zvino vakapiwa maprepaid meter, iye asati angotanga kurima achitanga for the first time, anobhadhara nei magetsi acho iwayo? Saka ndiri kuti aiwa, mukaona munhu iyeye tipei nguva yekuti tirime. Takohwa motipa nguva yekuti tonyatsogara pasi totaura tinokwanisa kubhadhara. Hatirande kubhadhara, asi hamungatiitire prepaid meter kuti kana ndakabhadhara kamari kakashanda kakashanda kopera mondidzimira magetsi ini ndiri pakati pekudiridza. Please vaundenge ngazvionekwe izvozvo kuti aiwa ka ikonomi yedu inobatwa neagriculture. Agriculture is the backbone of this economy. Hatimbofi takaramba. Madzimai vanoda kurima, asi kana vasina zvakakwana matools acho ekurimisa, handifunge kuti zvinoenda mberi. Saka chinhu chetinofanira kutarisisa zvakanyanya kuti kwete kuminda ayo. Tine programu yatakaita yeland reform, otherwise inofeila. Matchatas otiseka. Saka muchiona vamwe, yes, mungave muinawo mamaofficial ministry but havazi vese vanesu minister. So mozviongorora ipapo kuti aiwa, anenge achiuya nepfungwa dzakadaro pasi naye. Saka tine value addition nebeneficiation, ndobandiko rechina irori rimanje iri. Iri ndo rakanaka bandiko irori, rakanangana kuti nesu pano pachisumbanje. Bandiko iri zvariri kutaura ndezvekuti Zimbabwe pavhari wadishe ndingangopi mienzaniso mishoma kuti tinogona kunge tine zvinhu zvatinorima. For example shuga yedu tinogona kudya nzimbe, asi shuga, asi nzimbe dziya dzinoproseswa tichiburitsa tushuga tuya tumagrind kwatozoti shuga takubikisa makeke tichisa muti imwe vana vachiba vachiisa mukari watisingavaoni nokuti inonaka. Kurima nzungu, tikarima nzungu zvezvi tikakuya dovi, ndo value addition iyoyo. Tikarima mafruits edu tikaita tikabika zviya tuvaisa mukeni kuti agare tapreserve, ndo value addition iyoyo. Tikauya kubeneficiat inenge chinangana nemaminerals zvakaita kunoku, kune ngoda kunoku. Ngoda akauzi ungoda ungoda, ini handisingazivi kuti ngoda zero rakauya sei. Hanzi nevamwe zvaingonzi izvo mumwe akati vachi vamwe kutanga ndiri kutanga zvaingotengeswa chiigwa chiigwa, saka zvaingonzi nanasamati ungoda ungoda here ungoda, saka ndobva yazonzi ngoda. Saka ngoda iyi beneficiation inoitwa pangoda ndeiya yekuita kupolisha ngoda iyoyo, kana ari maminerals mamwe akaita se ko ne mama ne
inonzi platinum inenge yakuprocesswa isati yaendeswa kunze. Saka izvozvi zvese izvi zvevhalue addition nebeneficiation zvinotiunzira mabasa, nokuti hatingangoiti basa rekudhiga zvatakapiwa naMwari tichiendesa vamwe vatinoprosesa. Vaprosesa kudaro manje vanenge vakupapasa vanhu mabasa akawanda. Saka hurumende yedu yati kwete zvinhu izvi, tinoda kuti tizozvitengesera vamwe taita add value kuti vanhu vaone pundutso. Pati zvimwe vamwe havazonyatsi kunzwisisa, nokuti vamwe vanenge vachiti aiwa tinongoda kuzvitora zvakadaro, kana musingaritorega kuzvitenga. Nokuti vanozviziva kuti vanodo kucreata majobs for their people. Saka izvi zvese izvi zviri kuitirwa isusu ipapa paripo muzima aseti iyoyi pakanyorwa zvakare kuti tinoda kuti vanhu vauye pave neforeign direct investment inofanira kuuya. Saka vanoda kuuya ngavauye vachishanda nesu zvakanaka, nokuti kune vanhu vanoda kuuya kuzodictata kwatiri. Pari ipapa vakatariswa zvakatariswa zvikaonekwa kuti muno munyika medu muZimbabwe chimwe chinhu chinokosha munyika yega yega chinokosha instability, peace. Ndinoda kukurudzira nhasi mayouth, nokuti ndimune energy yenhara, kuti please ngatiregei kumborwisa, ngatirambei tine runyararo muZimbabwe. Runyararo rukaramba rwuripo hazvitinetsi kuti tiunze vanhu vanoda kushanda nesu. Munozi ndingamupa mienzaniso dzedzimwe nyika dzakapfurirwa kuti varwisana. Vanopfurirwa nemaamericans, vachipfurirwa nemabritish, ende vanonzouya kana yanguva yechi nguva yemaelection. Yezvinoi toda kuvabvunza kuti muri kupi. Vanouya maNGO vakupa zvikapu kuvanhu zvakaiswa mazirwoko akavhurwa. Imi hakuna munhu, ndakati nini, hakuna munhu anozvarwa aine zihoko rakavhurwa kudai. Hakuna. Makambomuona ku mukamuona akadaro ibenzi motoziva kuti ndazvara benzi rekupese zvitsotsi zvitsuro magei. Baba vangu vaiti izvo. Baba vangu vakamboti hamino zvakavatsamisa namaivo zvikanzi muri sikunu pambiri, zisikunu pambiri rinoburitsa ruoko. Hanzi sikunu pambiri zvoreva kuti ukuriko ukuriko ukangoona zvekuitwa unonge uchingovepiwo dzitenzi. Nokuti munoziya kana munhu achizvarwa unozvarwa uriine clenched fist ready to fight the hostilities of this earth, ready to fight kuzvirwira hondo. Hondo iyo yanotaura yekuchengetedza nyika, hondo yekuzvishandira iwe semunhu. Bhaibheri shoko rinoti rinotaura kuti munhu uchadya zveziya rako. Ukaona ukangodai hoko wakangodai hoko kungojaira kutambira, ukatambira ukapiwa uchingopiwa chete, which means pachirungu vanonzi vanoti izvo you are compromised, your hands are tied. Nokuti munhu anokupa hanzi he who pays the piper calls the shots, anokubhadhara ndiye achakutonga achikuudza zvokuita. Saka isusu maZimbabwe hatina kujaira kubhadharwa, isu hatina kujaira zvokuudzwa zvekuita. Nyika dzakaita vanalibya vana Tunisia nekwana Egypt vakafurirwa zvikanzi hai zvinezvi taakuda change regime change vakapfuma. Zvikanzi zvaakutosvika kuno kuti ha toda kuendawo nekuZimbabwe vakapfuma. But I can tell you kuti nhasi kubva kuIraq kubva mutoira maamericans vachiti Saddam ane maweapons of mass destruction, hakuna rugare, hakuna rugare. Nokuti chavakanga vachida vakanga vachida bedzi kuti vanopinda imomo vodestabilize votora wealth, vachitora oil nokuti vane oil. Vakaita zvimwe chete kuLibya nokuti Libya yaive neoil. Vakapinda ikoko vakati Kadhafi ari kuuraya vanhu vake asi kuvachengeta zvakanaka. But let me tell you maLibyans, Kadhafi paakanga aripo taizviona vaigara murunyararo, vachipiwa mari vagere. Kuripwa kugara, kuripwa kugara, munokuziya vairipwa kugara. Nokuti zvaiitika ndezvekuti vakanga
Libya mkuru weko Kadhafi akangati isusu sezo tiri kandri iri rich in oil. Kana tatengesa oil vanhu vedu tinoda kuti vagare zvakanaka. Saka vaingoti kana vanhu vakarora mafungai zvenyu. Ini namugabe torora natotongopiwa 50,000 yekutanga mhuri chete. Mahara. Accommodation mahara. Zvinhu zvese zvizhinji zvangari subsidized. Inzwa ipapo. But iye zvino izvi vakuona nhamo. Fuel iye yavaimboona mahara vakunzi tengai. Chikafu chiya chavaimbopiwa mahara vakunzi tengai. Dzimba dziya dzavavachipiwa free of charge vakunzi tengai. Avachazivi mazuva ese mabhomba anenge achingoputika. Saka anozoda kuenda kundiani. Iye zvino munoziva zvakaitika. Kutunisia zvimwe chete zvakaitika. Vakafurirwa. Hakuchisina rugare mabhomba anenge achingoputika. Kwakana kuine meeting hombe inonzi ICASA, inonzi International Conference ye AIDS ne HIV yaifanira kuitwa ku Tunisia. But yakazomuzwa vanhu vanovatenda because it's the whole world inofanira kuatenda meeting iyoyo. Vati aiwa isusu zvokuti tiende kunofa kuti Tunisia hatizivi nokuti pane mumwewo akaendawo akangonobhomba papakazara vanhu. Saka vanhu vati tinotyira upenyu hwedu. Saka isusu hatidi kuendako. Saka veZimbabwe veministry yedu yehealth vakabhidha. Saka we are hosting that conference, you know, it attend 7,000. Mumwe muZimbabwe. Saka tichange tine mavaenzi muna November vakawandisa. But munoona zvazvinoita. Vaenzi kana vauya, importance yacho ndiyo nyaya yakaitourism. Vaenzi kana vauya vanouya vachigara mumahotera edu vachibhadhara mari. Mahotera edu wowanawo mari. Vanouya vachidya chikafu chedu mumarestaurant edu vanhu vachiita mari. Vanouya vachitengawo zvatinogadzira zviya vanhu vachiita mari. Nekuonawo kuti kuZimbabwe kune vanhu vane runyararo. Vachazviona nguva iyoyo. Saka vedu wei hatitengese nyika yedu. Tinofanira kuramba takaichengetedza. Nerunyararo, runyararo runoita kuti vanhu vade kuuya kuZimbabwe. Saka kukosha nokukosha kwakaita runyararo. Ngatigare tine runyararo. Avo vanoda kuita violence. Kwete pasinemi. Hatidi violence, hatidi nyaya factionalism muno muZimbabwe. Factionalism pasinayo. Ndambataura patatiri uko mumeeting yataa tichiita briefing. Ndikati inini ka factionalism vanhu vanongofunga kuti inoitwa pamusoro pebedzi. Kune vamwe vanhu vopasi pasi vanongoita zvefactionalism pasinavo. Nokuti muri kudivhaidha musangano. Ndiri kuona kuti vanhu vari kugumbuka. Vari kuzviita muzvione response pamatanga kutaura zvefactionalism kuti yakamira sei. It means something. Vanhu vari kuzviita. You stop it. Whoever is engaging in factionalism. Murikuzviona kuti vanhu vari kuti kwete. Saka teererai. Tinogara tichiri yeutsanana tichirayirana kuti zvatiripo semaleaders kudai takapiwa masimba atinawo nevanhu ndavo. Saka let's not abuse masimba iwayo. Nokuti mumwe anobva ada kuti ndityiwe ndichise. But chaka zvakanakira ndechekuti vanhu vanenge vachiona. Haikana kutora vanhu semafuza. Nokuti zvese zvaunenge uchiita ziso riri pauri. Mangwana anenge anokupandukira. Usaone munhu waunoti iwe uyu akashata. Nokuti unenge wazvisikira moto muziso. Hupatizi. Mwari mwezuro mwari. Gore rakape. Takaona vanhu vachibuda. Ndakati inini pembe munoiziva inonzi pembe. Ndakati inini ndiri muridzi wepembe. Kana zvashata ndinoiridza pembe. Handitye kuridza pembe. Saka usandisvitse papondi yekuti ndiridze pembe. Nokuti ndakaudza vanhu ndikati kana tiri pamutambo webhora referee anenge aine pembe. Basa ra referee
kuunganidza politics semutambo webhora nokuti isusu muzanu pf tinoti bhora mugeti saka ndakaita mufananidzo wokuti zanu pf tiri pamutambo webhora saka iwewe uri mutambo webhora ari kutamba nevamwe saka iwewe refri akakutarisa kana kwakika bhora uchikinda zviye mumwe refri acharidza pembe but tori yepembe iyo inenge yakuenderana nekukika kwawaita mumwe ukaona zvipawe ichinopfuura ichienda kumozambiki wabuda mutambo webhora hazvina kunaka izvozvo kuti kana tichinge tiri kuita politics taakukanganwa kuti kuve zvatiri takasarudzwa nevanhu takabva muvanhu tiri kumiririra vanhu tinofanira kuita zvinodiwa nevanhu ini ndinofara nokuti mazimbabwenzi vanoziva zvavanoda haizvozvo chete handinofara because ndakatoona kuti mazimbabwenzi vane ungwaru hwakadzama.